The Zimbabwean community is mourning both Sensei Mugo and Sekuru Gudo at the same time. Ndinokumbira kuti ungonyora mu comment section kuti rest in peace kuna Sensei Mugo pamwe chete na Sekuru Gudo. Kusangana kwatikuita zvakare pa channel ino, channel ye Zim Witness TV, yandinodzoka nima updates akasiyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I urge you kuti muwana this video kusvika kwarinoperera. Regai zvinzi rufu ndimadzongonyedze uye anouya usingafungire and usina kana kugadzirira. Hongu kufa murawo wa Mwari, asi murawo wacho unosiya ronda rinonetsa kupora. Nyaya yandauya nayo inyaya inorwadza kwazvo kumhuri yeZimbabwe apo iri kuchema Sensei Mugo the karateka pamwe chete na Sekuru Gudo vanova ivo brother ya Madam Boss. Mugove muhambi uyo aizivikanwa in Zimbabwe nemabasa akasiyana as a karateka, fitness guru, and he was also an actor. Aka-actor iye Studio 263 achinzi iye Tom Bambo, and aka-actor iye local drama rainzi Iro Cobra as the character Zola. Sensei Mugo akasheka iye nemusi weSaturday 17 May 2025 mutsaona iyo yakaitika along Borodale Road near St. George's College apo a GD6 and a Honda Fit dzakaroverana. Kufa kwa Sensei Mugo kwarwadza vazhinji kunyanya avo vaiwadzana naye nekuti vanoti aiva ari a free spirit, munhu asina kana basa nezvizhinji. Taono macelebrity akaita sana Japraiser, Clive Mono Mukundi, Maititi nevamwe vakasiyana vaenda ivo kurufu rwa Sensei Mugo uko ari kuchemerwa pa number 32 Apple Road, St. Martins along Seke Road. Akamirira kuzonoradzikwa kuEpworth. So ndichakuplayirai zvimwe zvezviri kuitika kurufu rwa Sensei Mugo nemamwe happiest moments ake. Yeah. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. What's that in the Sure. Sensei, vari kuti zvataurwa nemwana zviri kubva pakati pemwoyo wake zvisina kana kupikisa kana kupokana. Chibasa ichi anochigona zvemachokwadi. Vari kuti paakabva kuChina akasvika maoko ake ari ngori mudenga, chiri chicherechedzo chekuti pese paanonotamba anongozanamura vanhu nekutsetsemura vanhu. Vari kuti maoko ake anotonga ane mheni uye anoita kunge anopedza simba akakuti godobo unoona munhu achidzikira. Vazhinji vanofunga kuti afa kasi anenge asina kufa kwekufa kune kuri kufa kwekurwadziwa nezvibhakera zvinomubuda maoko aya. Haana mangoromera, anorova zvechokwadi. Ndatenda.
Tiri ipapo kune rimwe divi macelebrities like Mama V, Lauren Guyo nevamwe masocialites vari kuchemawo naMadam Boss mushure mekunge Madam Boss varasikirwa nehanzvadzi yavo iyo inonzi Love More Chikocho uyo aizikanwa nezita rekuti Sekuru Gudo. Sekuru Gudo vaichemerwa kuGlenview apo vakazotakurwa ivo kuendeswa kumusha kwavo kwavachazonoradzikwa. So ladies and gentlemen, chakusiyai muchiona zvakare mavideos ekurufu rwaSekuru Gudo pamwe chete nemamwe mavideos avo panguva dzavo dzekufara. Ladies and gentlemen, ndinokumbirawo mungoyo mucomment section muchingoti rest in peace kune hama dzedu mbiri idzi. More updates are coming. Zanoita TB yekutumirwa nemunhu unoziva. Ayo, zvichitongo zvinzi une TB. Ini ndisina. But why is it in the arthritis? But I'm feeling that ability that I can do everything. Kurati asukudika nemdzimi yangu. Satomboenda kuti difference. Zvino zvinichindinetsa. Sekuenda kuchechi muruna matiro. Ipapa kuti ndizotanga kuti agbowa nditi kuchechi kwandaenda kana kuchechi kana piwo. China matiro. Saka fugama chitaza. Njizwe zma cross. Fugama fugama ndega. Samna akandibata. Ndimndega asingafugama. Ndotongenda karowa makumbo. Nampini. Saka izvi zvikunzi arthritis. Inonzi rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. Rheumatoid factor. Ino ataka pa inoda pa inenga funga daenda pa malungs pamoyo chiro pa ziso chiro pa inongwe. Saka inopera nei rheumatoid. Lifetime chima mapirizi acho kana madrugs acho lifetime kana zvangoda kuti iyo iperewo inongopera according to Karl Marx. Asi kana zvamba wato zvangofana nemunhu weshuga lifetime uchingoita sei. Asi mukuona zvine zvakundivhingidza mafaro because ndofara ndakadhapa saka pasina hauchadhakwi hauchadiya zvinondibohwa sereki izvo. Saka ndichafamba ndinibhara ramwari chete zvipere zvichida inini. Ndichiri mudiki sereki manyanya kurwara. Unopora Sekuru Gudo, munopora. Mazvinzwa. Guys, kana mata ndinopora. Pane anoziva here inonzi chimedication rheumatoid arthritis. My brother is suffering from rheumatoid arthritis. He's very strong. But he's very strong. But anorwadziwa majoints. You see, especially night and in the morning. So yeah. Say hi to my friends. Say I want to say hi to Tyra's friends. I don't know you all of them, but some of them you know me. But please, ndina matreo kwa muriko ko ndikurwara ka. Hamusi kuzoona kana picture yangu chaiwe kuti ndakaondoroka.
cherheumatoid arthritis, chirwere icho chichanditambudza. Handiona. You see, even power chairo ndinaro but ndinozondiba makuseni kana kumanheru paya pandakunorara paya. Zvoda kundiataka. Ndaimira ndakarara handiti. Alright. Cheers friends, relatives. Maika chembereka ndio vamwe. Vanomira chaizvo pazvinhu zvakaoma. Maika Chembe is my sister, Tsiti's mother. Ndo andiri kureva vacho. Namai Karazangari. Namai Mtiji. Vanofamba nei kunasvika nakaranda kweso vachishingirira. Fungizve. Aiwa. Simbi home. Unokurunga wewe. Sasa pasada wewe. Uzambuti simu wasi. Unokurunga mama. Unaona rufamba. Makatara zokundopanga. Nditema nemugoti mutendero ngarisiwe riri date kuitira kuti muri wausati wabika